Makadiko maitindo. Tiripo ari mere madzimai. Ari mupinda henya muna munhu. Alright, maita. Pindai. Amcheni. Batsire. Makadi madzimai. Tinotamba. Kapasuruka ndakuigira yaka madzimai. Mati. Ndikapasuruka ndakuigira yaka. Munhu waMwari aisa muriyo mafuta tufurawa twenyu. Netushuga twacho. Panoti olo apa. Panoti bvuteki futa. Ndo pawandigonera. Zvakanaka Mikaeri. Zvakanaka Mikaeri. Madzimai, musaona kudai mukati madzimai vakazhandukira ifuta kairi. Tinotenda. Zvakanaka. Hozana. Zvakanaka. Munoziva ndokugona uko. Seva. Zvakanaka. Mukati muranda washe. Tinoti munhu achishandira wachidya. Mbiri yashe. Zvakanaka. Zvakanaka tenzi. Zvakanaka. Okay. Zvakanaka Mikaeri. Unoziva ndokuzi. Inini vazhinji vanoziva kuti ndandibhadharisi. Hambhadharisi madzimai. Handiti? Kana zvekuzoti tasvika masomo zodzanzi madzimai vari kushandirira kumba hazvisinesi zai. Asi umwako wabuda apa angandipa $5. $5 munhu wekuti unouya nedare rekuti ari kuda kushandirwa kuzi ndimushandire kutora murume womunhu. Ndamushanda ndiri panyama ino. Kushanda ndiri pabifi chaipo ndaita zvekukurenga mweya. Ndati regai ndipewo munhu waMwari akanga apedza odyawo. Mweya unosvikira pamunhu. Handiti? Mweya unoende pamunhu. Ndandiri nhindi yenyama chaiko. Uyu abuda uyu. Ungati ndichida kudaira kuitira dare rekuti munhu atore murume womunhu. Diko kudai. Iwe kandi. Zvinanara. Ndakanga nofoni yangu mfungi. Ndakanga nofoni yangu iri pano, foni yangu iri pano. Mati. Pane chamanzo eri. Mati. Mati madzimai. Vandidzosere hai yenyu mari yangu yandakupai madzimai. Pane zvamame chinditaura zvese. Ndakukanganisire ichi madzimai. Musaite gavadzo padare hazvibudi. Zvakanaka ere? Unobare bishi. Mina mataisha izvo. Haishandi manje. Komana musadaro. Sadaro ndafambira inini ka. Mazwa zvisizvo idare ramai ava randiri kupanda rakasiyana nerenyu. Mune shuwa madzimai. Kudi. Saka woda kutochema nezvo. Saka ora idare renyu ere randikutaura nezvaro. Skama. Aiwa aiwa muda kutondipima ndozvanda kutoona mada kundipima ndobvisa musamariya uyu ndinobvisa aiwa ipapo muda kupima munhu wemweya. Sorry henyu madzimai. Sorry. Zvingani zvamari urura munomu. Aiwa zvamari urura munomu zvingani. Pano pamba pangu moya moti anzi ndakushandira regerero madzimai. Ndokumbira regerero kana zvakadaro. Zvingani zvamari urura mu. Ndowedzera hangu ndowedzera mai madzimai ndowedzera hangu kama. Zvingani and azvisi it's not like kuti ndikuda mari yako. Handiti. Ndati ndinobvisa musamariya uyu. Madzimai. Sorry henyu ndapota tambirai kani madzimai. Zvingani zvavari urura umba. Sorry henyu ndapota ndiregerere iwe. Handisi kuti ndoda uyu. Sorry tambirai henyu kani madzimai. Sorry henyu. Sorry anomboziva kuti sorry. Zvakanaka wini wanda spot. Sorry henyu. Wait zvakanaka. Aupikise ndiri pamweya mutsvene. Chibuda muende ndavhara kusina matari.